usingatende saka wakatorasika haufambetesa azviite vakaandastenda kuti pane panogona kuvhiringika mumwe mutende pane dzimwe level dzekutenda but anenge atoriwo mutende. Chimwe chandakadiscover kuti level dzedu dzekutenda tiri muno tese dzakatosiyana kusvika nepavafundisi. Muchaona kuti Zakariya baba waJohn the Baptist ari pakuseva ari muhall of the holies, muangel Gabriel wakauya ku right side yeouter akati Zakariya munamato yako anzwika uchava nemwana ende mwana uyu uchamuti John. Zakariya ndokubva atadza kutenda but ari pabasa rekutenda ende ari muhall of the holies achitoita basa raMwari ende achitombobuda imomo achiparidza vanhu vachipa message. Pane imwe message yakamusvikirawo akanzwa kuti yaite. So hazvina basa kuti munhu ane title, hazvina basa kuti munhu ndi bishop. Pane dzimwe nyaya dzinogona kurema kuti munhu atende. Saka Mwari wedu ndiMwari ane rudo uye nenyasha neso, haagone kuti jaja but zvichida ise vanhu tinogona kujajana kuti kana ari mufundisi but inda asingatendewo zvinhu izvi. Thomas is one of the disciples but ari kuti varume yamaparidza oza zviri easy kuparidzira vana vesangano chakaoma kuparidzira vamwe bishop vobva varegera futi kutenda. Because Thomas mufundisi, Thomas anofanira kunge ari kutomhanyisawo message yaKristu but yaKristu yacho pane payamuremera mbichana. Nyaya dzinorema mukunamata dzirimo. Saka makaona Peter akambobvunza Jesu kuti munhu angatitadzire kangani ndichiregerera. Kureva kuti nyaya yekuregerera vanga vainzwa but anga akuda kushanda nefiga kuti munhu akasvikawo kana pa15 kana pa40 tozoona kuti todhila naye sei. Kureva kuti Peter akaexpose the human nature yekuti forgiveness haisi human nature, forgiveness is divine nature of God. Nekuda kwekuti munhu pane paanotolerata kuitirwa zvimwe zvinhu but zvinhu kasvika pane imwe level haakwanisi. That's why Peter aida nhamba kuti angatitadzire kangani. Kurati haasi kutsvaga forgiveness, ari kutsvaga pazvinogumira kuti atange kuita zvinhu zvake. So there are times yekuti tinogona kujajana tese tiri muchechi tichinamata tichiti aiwa but atadza sei kuendela nyaya iyi. Nyaya iri easy kana nyaya isina kuita iwewe muridzi wayo uye nekuda kwezera renyaya yacho. Izvezvi pakaita munhu akakubira kana diary kana ballpoint kana bible ndikaparidza forgiveness unotobuda muno muchiti chokwadi pastor zviri right but ndaparidza forgiveness mwana wako akarepwa nemunhu waunotoziva ari panext door, sometimes unoti pastor dai manyatso understand. Why? Because my issues akava different, nema levels akava different, ati react zvakafanana. Vhangeri rinoita easy rikaparidzwa dzimwe nyaya dzaunoona kuti it's okay, but pane dzimwe dziri a bit tough zvekuti unotaiwa we need to sit down. So Thomas, he remains an apostle, he remains bishop, he remains a pastor, but arikudira pachena wake kuti varume tinoparidza evhangeri tinoriziva but ichi chekuti mukuru amuka nemaroerwa akaitwa ndichiona nemabayirwa akaitwa iyi inotoda kuti ndimbopindawo pama-V11 besides preaching. So rimwe dei vadzidzi vari mumba Thomas was with them. Kurati kuchechi haasi kurova but ane kameseji kaasingatende muchechi yake. Ende chechi yacho yamugamuchira hayo kuti vatende zvavo but chingouyawo tingoita fellowship tese. So nekuda kwokuti mazuva aityikawo ndokubva vangoswera vakakiya dhoo varichiita meeting mukati, Jesu ndokubva aapia pakati pavo. The door was shut but Jesus appeared. Jesu apinda imomo ndokubva auya kuna Thomas akati chibata. Thomas ndokubva abatiswa. Thomas apedza kubata, Bible rinoti akabati, he said to him, my Lord, my God. Ndoda kuratidza ichi Jesu haana kuudzwa nevamwe vadzidzi kuti Thomas ari kudhauta, but Jesu mudimension yekuoperata kwaaita wakanzwa zvakataura Thomas. Nokuti Jesu anga akuoperata in 2 dimensions, mulevel yezvinobatika nelevel yezisingabatike. Kurati Thomas musi wakati handitende, Jesus was also there. That's why paakapinda mumba akangosvika kuna Thomas kurati nyaya yako anotoiziva, zviri kukunetsa ari kutozviziva, haamirire kubvunza vanhu. Andozvati hey uri bishop but pane zvaroda kumbopruvha panapa. Saka Jesu akabva apia ndokubva ananga kuna Thomas ndokubva amubatisa. Thomas abata zvaabata, Jesu ndokubva aparidza vhangeri rinodzikisira Thomas abata achiti vakatoropafadzwa vanotenda vasina kubata. But iye Jesu ndokubva aenda kuna Thomas kundomubatisa. Thomas apedza kubata ndokubva aparidzirwa rinomudzikisira iye abata.
ukaverenga zvakanaka scripture uchaona kuti Jesu ari kuguva, mukadzi aenda kundoona Jesu ikoko, akasvika kugarden kuguva Jesu wakauika kugarden tomb. So mukadzi akauya achida kumbudira Jesu akanzi usandibata nokuti handisati ndadzokera kuna Baba. The same Jesus asati adzokera kuna Baba, but ari kuenda kuna Thomas obva anomutibata. Kureva kuti kune mukadzi unonzi Mary wakaenda kuguva ndokubva arambirwa kubata Jesu, ndokubva paita Thomas akatsvagwa naJesu kuti abate. Akatsvaga Jesu akamukira kuguva ane rudo, ane shungu yekuda kunoona tenzi, ndokubva arambirwa kunzi usandibata. Iye ane rudo, ane shungu dzekuona tenzi, ndokubva anzi usandibata, handisati ndadzokera kuna Baba. Thomas ari kudhauta asiri kutsvaga Jesu, ndiye akatsvagwa naJesu ari mumba womuvadzidzi ndokubva anzibata. To me it sounds a bit unfair, nekuti kuna ane shungu nemoyo wokuti ndoda kunoona tenzi wangu, ndonombundira tenzi ndifarire Kristu wangu, bandokubva anzi iwe usandibata. Iye amukira kuguva kuseni. But anonzi doubting Thomas ari mumba nevamwe asiri kutombotsvaga Jesu wacho, akangogarawo muchechi as just an ordinary member, ndokubva anzi naJesu paakapiya chibata. So ndoba ndakadiscover mulife muruendo rwekunamata kuti kune zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari, kwete nokuti tine zvatinenge taita, asi nokuti Mwari vanozvideredza kuuya palevel yekuti zvimwe zvinhu zviitike matiri, kwete nokuti tine faith, but Mwari vari kuedza kutoboosta faith yako kuti varambe vainewe, kwete kuti iwo ndori kuvavarira kuramba uina Mwari. Kune zvinhu zvakaachivwa nevanhu mulife zvatinofungidzira kuti maybe they were too prayerful, kana kuti vane zvimwe zvinhu zvavakaita Mwari akavadai, bandikazodiscover kuti Mwari pane paanouya mulevel yemunhu, nokuti Bible rangu rinoti without faith you can't please God. And this kind of man anonzi Thomas is a doubting Thomas without faith, but God has come down so that Thomas will get something out of doubt. Indakaudzwa kuchikoro kuti formula kana iri wrong, automatically the answer will be wrong. Saka kana shoko richiti without faith you can't please God, but ndoona the same God ari kuziva kuti munhu haana faith ndiye anopay a visit to the person obva amubatiza. So ndinodiscover kuti mulife kune zvimwe zvinhu zvinoitika zvatisingafanira kunongedzera effort kungwara and anything, chatinofanira kungoti my Lord my God, handina chimwe chandakaita kana kugona, but uyu ndiye Mwari, nekuda kwokuti ndanga ndakazara kudhauta, kusatenda kana prayerlessness, ndanga ndisinganamate zvachose, ndisingatombotsanyi, but Mwari wakaita chinhu chiri so outstanding zvokuti vamwe vanhu vanotoshamisika kuti wakazvigona sei, ukazvachiva sei, but instead yekungoti my Lord my God, tine zvimwe nyaya dzatinotaura nezvimwe zvatinonongedzera. Pane kudzorera mbiri kune muridzi wayo aita kuti zvinhu zviitike, tine dzimwe pfungwa dzatinotanga kugadzira nekuda kuonesa vanhu sekunge tine zvimwe zvatakanyanyogona. Ndaimbotaura nemwe munhu pane imwe nzvimbo achiti zvinofamba sei, because kana tiri kuHarare kuZimbabwe kustreet we preach almost every day, Monday to Saturday uri mustreet. Saka munhu anoti zvinofamba sei kuti mahadaro, ndotomudza kuti neniwo ndinotoshamisika kuti zvinofamba sei kuti ndikwanise kudaro, because it's not easy but I do it. Munhu ukamupa formula yekuti is just the grace of God, anoti aiwa but pane zvimwe zvamunofanira kunge muchizoita. So sandida kuziva kuti munozvifambisa sei. My Lord my God istatement yemunhu asvikirwa mulevel yeutera hwake, but Mwari ndokubva vamubatisa zvisingabatwe, nekuti kune vamwe vamukira kuguva vakanorambirwa, but iye atobatiswa, ende Mwari vachito Jesu achitoziva kuti murume uyu haatende, ndakutomubatisa kuti ndimuhwine nditende. Hadzisi shungu dzaThomas, hakusi kugona kwaThomas, but ndi Jesu wazvideredza. I'll go a little bit deeper. Bible paratanga kuverengwa zvanzi after 8 days vari mumba, after 8 days vari mumba, ndoda kuti bati kuzira kuti 8 days. After 8 days vari mumba Jesus appeared. There is a reason why he came after 8 days. Uchaona kuti munhu paanoberekwa according to the custom yemaJudha, even Jesus was circumcised. Ndongwa munoziva naye. Jesu paaberekwa he was circumcised. Circumcision yaitwa after 8 days, which means Jesu akarasikirwa neropa rake rekutanga pa circumcision, and no one was saved by the blood of Jesus. No one was saved after 8 days. Funga mishana.
Jesu wakacircumcised as a tradition, custom yema Jews. Circumcision yaitwa kana mwana aberekwa after 8 days. Ndopa aipiwa zita, uye ndopa aicircumcised. Which means ropa rekutanga Jesu rakaerera, ropa rekutanga akaluza, akariluza, but nothing hapana akapona. Yeti ropa ra Jesu. Why? Because iropa rinechekuita ne tradition kwete mission. Unaundinzwa? Tradition itsika, mission ndofungwa ya Mwari akainga kuti afire vanhu pamuchinjikwa. So Jesu paari kuuya after 8 days ari kungorepresenta a mystery yekuti mandiri saMwari mune zvimwe zvandinoita as tradition, kwete kuti that's the revelation of the mission. Nokuti the revelation of the mission vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona, but a tradition munhu ane zvimwe zvaanogona kuoneswa kuti atende. I'll repeat again. After 8 days Jesu paari kuapiwa obva ati Thomas bata, anobva aparidza futi kuna Thomas kuti vakatoropafadzwa ndo vanotenda vasina kubata. Saka mabatisirei munhu kana zvisina ropafadzo, kureva kuti kunamata kuri traditional hakuna ropafadzo kusvika wane revelation. Kana usina kundinzwa mira mudzokoro futi. Tradition, tsika yaivako yekudeurwa kweropa riri munhu yaitika pa circumcision. But Jesu ropa rekutanga rakaerera rakabva buda maari risina vanhu vakapona, iropa rakaitika paakacircumcised as a tradition. But as a mission, ari pamuchinjikwa akaruza ropa, ndoba takuimba kuti neropa rake takaponeswa. But harisi riro rekutanga, kune rekutanga rakabuda maari by tradition. Saka after 8 days, 8 represents tradition time. Saka Jesu paari kuuya kuna Thomas ari kuti bata, but Jesu paapedza kumubatisa otayo vakaropafadzwa ndo vanotenda vasina kubata. Kurati kutenda kwako kukashaiwa revelation kukangova tradition, kuti ndo FM yedu, ndo yandopinda, ndo Shona speaking, ndo yekumusha, zvisina kutya Mwari, kunamata Mwari, uchirevesa uchaona kuti you become a church member but asina any miracle, any blessing and anything, because you are worshiping in the systems of tradition. Yeah, I'm preaching good, I can hear it. Thomas, after 8 days, Jesu appear, don't vabatisa munhu. Zvari kubatisa munhu zviri right. But ari kungozviita kuti agone kuhina Thomas, nokuti Thomas asati ane revelation. Imagine Jesu asvika pakuita sacrifice yekuti apinda mumba makavharwa aine mutumbi usingabatike, bandokubva aziva kuti tsana ndikaramba ndiri mulevel form yangu saJesu asiri kubatika havatendi. Kureva kuti arimo akatransforma kuti ave nebody iri tangible kuti Thomas abate. But Thomas apedza kubata ndozodabira vanhu kuti sitakatobata isu tikatoprova zvese. Jesu ndokubva ati tsano yamatobatiswa itori lesa than kusabata, nokuti kutobatiswa kudai inyaya kuti muri mulevel yetradition. Tine munhu wekuti asati ane revelation, asati akuziva kunaka kukosha nekururama kwaMwari, kunamata kwake kuri mumasystems echechi, asiri musystem iri spiritual. Noda kuti ushifte kubva pa 8-day dimension yekunamata yetradition kuti uende pa revelation. Why? Because by tradition Jesus lost his blood by circumcision and no one was saved, but it still is the blood of Jesus. Kushika azoluza blood pa cross nekuda kokuti is now on mission, not tradition. So now yekunamata yakuda a shift, a move yekuti munhu Bible rako rinoti vanonamata Mwari vanofanirwa kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Kuda kuti you must grow in the spirit. Kana wakura muzvinhu zvemweya wa in the spirit wabuda mu tradition, it's not about
touching or handling things, but it's all about your relationship with him. Kurati vaamu spirit vaakukoshesa relationship no matter kutara nenzara dzwabasa banokuti hasi tradition yekuti Mwari kana asina kuite zvandina mate bande kuti wakura pakuziva kuti even basa risipo anoramba ari Mwari, even ndichirwara anoramba ari Mwari. Kurati handimuvwe nezvinobatika but ndaakubata kutenda kwangu pakuti Mwari ndi Mwari despite breakthrough isati yabatika. That's why uchiona kuti munhu anenge ane mufaro muchechi achimba achinamata Mwari but uchitoziva maproblems aainawo ende uchitomunzwira tsitsi but iye anoita sekunge anokanganwa. Why? Nekuda kuti akuziva hamuvwe netradition nekuti kana ndaguta ndopandichati Mwari vakanaka ndotoziva kuti nzara yacho iripo but ndimwari vakangonaka zvakadaro. Saka there are people who worship through systems of traditions but there are those who worship in the spirit. They are not moved but what is tangible. Saka Jesu ataiwo vakanyanyoropasadzwa manje vamwe vanhu vakuti mota yacho isina kupakwa but akapaka mweya wake muna Mwari anonzwa kuti nyika nekuzara kwayo rudo rwaJehovha muupenyu hwangu nokuti vanhu muvwa netradition vanoda kuti dai yadhiraivhwa ndaipaka vanhu vaona kuti ndakakomborerwa but ndakadiscover kuti kune level of blessing isiri muremu iri tangible but inocelebratwa bezi nevanhu vasiri mutradition vane revelation uye vanoziva kukosha nekunaka kwa Mwari. Saka Thomas itype yekuti kana yabata inonzwa kuti zvaita but Jesu ari kuti ndane imwe dimension manje yekuti tine vanhu vakunamata Mwari vachirevesa but vasina chavainacho zvokuti unoshamisika iwe kuti mufaro wake uri pai handisi kuona any breakthrough, handisi kuona zvimwe zvinobatika but Jesu nobva ati aiwa kune imwe level manje isiri muremu yezvinhu zvinobatika yaamuremu yekuti iye ndiye akachibata ndiye anoziva kukosha nekunaka kwaMwari zvokuti imba yacho isati yavakwa ndiri Roja ndinonamata Mwari kunge landlord, ndinonamata Mwari kunge musha wakapedza kuvakwa. Why? Nekuda kwekuti remu yefaith yangu haisi mutradition, haisi mulevel yezviri tangible but iri muremu yekuziva kuti wakandifira pamuchinjikwa une nyasha nehanya neupenyu hwangu. Zviri tangible zvingangova zviri temporal, chandinoziva is my faith in him. Saka uchinzwa munhu achiti dai Mwari akuwandira nyasha zvinjokwa zvinokumbira mushe nyasha dzandakaitirwa pamuchinjikwa dzinodarika masofa kana motikari, nyasha dzandakaitirwa paCalvary, favor yaakadurura nekuda kweupenyu hwangu is greater than whatever chiri tangible. But nekuda kwekuti tine matraditional understandings yekuti as long usati waneisha usati wakomborerwa, chandinoziva kune vanhu vakakomborerwa but vasina chinhu chaanogona kunongedzera but iye anoti akakudza kwaakabva upenyu hwaakararama chirwere chaakamborwara ana chiremba vakashaya kuti chinopera sei anorapika sei. Munhu iye nhasi vanhu vanoona kuti dai Mwari vakusimudza but chandinoziva wakasimudzwa iwewe nekuda kwekuti pawakapfuura napo hapapfuurike nyangwe nemari, pawakapfuura napo hapapfuurike nekungwara, pawasvitswa naMwari hapasvikike nekuti wakachenjera but unotoziva kuti pasina chinobatika ndakabata dzimwe nyasha muupenyu hwangu. So Jesu nyangwe Thomas abata ari kuti itori lesa iyoyi yatakuitira wafara zvako but akanyanyoropafadzwa munhu unotenda usina kuona nokuti kutenda kwako Thomas kuri patradition, kuri pazvinhu zviri tangible, kuri zvinhu zvinoda kaproof mbishana kuti una Mwari. Usati there are times yekuti munhu anokudza kuti saka Mwari wako ari papi, Mwari wako ari kupi, because zvatotarisira kuti uve nazvo kana uchiti Mwari ndiye baba wako tiri kuona usina. But chimwe chandakadiscover kune zvinhu zvisingatengeke zvisingabatike zvokuti Mwari akakuitira zvinongoda a personal conviction kuti vakuru dai asiri Mwari iyi yanga isingaite. Ukabvunza isusu so pane kwatatiri kune zvakaitwa naMwari zvokuti ndakasangana nevanhu vakanditi baba shishuwo changu ndechekuti dai Mwari akusimudzai nokuti vanhu chavanoti kusimudzwa chinodhipenda nezvavanofunga. Pane vanhu pavanosvika pakunzwira tsitsi chemushumiri kuti baba dai Mwari akusimudzai but wega personal ukaziva kwawanga uri 2006 uri murwere weTB wa beyond repair, wadzorerwa kudombo shava, waparara, wakuswera wakarara musaidi memoyo
moto. Mwari ndokubva vataura izwi wavo kuti go back to the city and preach. Wakuparidza unzwa munhu achidai Mwari akusimudzwa. Baba ndakasimudzwa pandandakarara pacho ende ndakota to death. Zvisina kana munhu aiwirirana neni kana kundifarira. Ndanga beyond ende imi mamusiko but Mwari ndokubva vati go back, I am with you. Ndadzoka ndakuparidza kuti asidai Mwari dai akusimudza. Ndakasumuka zvisingaite. Dai uyo ukaiswa mumalevels andandiri haupabude iwe. Samumwaita mwana hatinoshuwira munhu womwari munhu akandaapproacha pastreet dai Mwari akusimudza. Wabosi chaanoti kusimuka ndofunga imhando yemotikari. Chaanoti kusimuka ndofunga imba. Chaanoti kusimuka zvinhu zviri mutradition kuti Mwari nokuti chatinoti makomborero chatinoti blessing. Rega ndikudze blessing nemablessings zvakasiyana pakudai. Blessing ndoropafadzo spiritual empowerment inogara mauri. Mablessings zvinhu zviri tangible zvinobatika zvinogona kuonekwa nevanhu. Zvekuti zvimwe zvinhu zvinobatika zvinoonekwa pane vanhu pauri zvinogona kubiwa, kurasika kana kuabuswa. That's why Jesu kumukadzi weSamaria akati ini manje kana watenda mandiri ndichakupa mvura mhenyu richava tsime mauri. Nekuda kwekuti tsime raJacob ramunonwa pa dry season rinogona kupwa. Tsime raJacob kanonoka kusvika pano vamwe vambochera kana pakauya vane utsinya vanisa poison mukafa. Kuda kuti tsime riri outside you riri temporal and riri dangerous. Any man can tamper with it. But randichaisa mauri itsime rekuti no one will pollute that. Which means a blessing is like a tree. Blessings are like fruits. Zvibereko zviri pamuti. Saka uchauta hakutange nemango kunotanga nemuti wemango kuti kuzova nemango. Hazviite kuti wasvika musango ona paine mango pasati pane muti wacho. Chinotanga is the blessing inozomanifesta mablessings. Saka uchiona kuti pandinonamata Mwari ndotoziva kuti zvinobatika is just temporal. Why? Because it's a matter of time. Because I carry a blessing attract whatever. Unondoona nhasi ndisina chinhu but ukadzoka one after one unogona kushamisika nokuti ropafadzo kana kuti blessing inogona kuunza zvibereko any season any time. Ndakakupa testimony ndakaenda kunoparidza pa street 2014. Ndakatoenda netsoka kuna first kunoparidza ndikadzoka ndichidriver. You can't figure that out within the next hour this guy will own a car he has no money. Why? Because when you carry a blessing it's easy kutuwanema blessings because blessing is like a seed, a tree, and the blessings are the fruits. So munhu ane greater blessing ndewokuti mukaita tape around nezviri pari mukamutorera hamugone kutora chiri mari. Unogona kubirwa zvinhu zvako but havagone kuba chinounza zvinhu zvacho mulife mako. Unogona kutodzingwa basa but hauna kudzingwa ropafadzo. So you can get blessing outside my systems anotarisirwa nevanhu kuti kana uri apa ndopa zvinoita but chandoziva kana uri muna Mwari panoitika zvinhu zvokuti pane dzimwe nzvimbo hazviitike. So Thomas akabatiswa kwete nekuti ane shungu ane faith. He was a doubting man but by God's grace Jesu akazvideredza akati chingobatawo zvako. The same Jesus asati adzokera kudenga. Remember it's just after 8 days, just 1 week. Kune mukadzi akauya kuguwa akanzosandibata asandadzokera kuna baba. Saka kune mumwe asina kubata nemumwe abatiswa. Asina kubata ane ropafadzo but nokuti dzimwe nguva agone kuzviinterpreta ari bita kuti vatadza sei kundibatisa uyu ndangouya ukuno ndine shungu but Thomas asina shungu anga akangogara kumbo vasvika vakamubatisa. Ndo pandakadiscover kuti the race is not to the swift nor the battle to the strong but time and chance are given to all. Pane zvimwe zvinhu zvine vanhu muupenyu usafungidzira kuti vakangwarira kuti vakarongeka. Mwari akangosvika pakuvatendera kuti vangozvibatawo pamaprinciples nemalaws chaiwe efaith. Thomas hapana chaanofanirwa kubata but
nekuda kwokuti just after 8 days Jesu ari kungoshowa kuti pamwe pacho tine vanhu vari kuoperata mumatraditions yekuti Mwari akasaita ichi ndofunga haasi Mwari, Mwari akasandida iso ndofunga handisi kunamata, ndofunga. Saka uchaona dzimwe nguva people will judge you kuti haunamati because une zvimwe zvinhu zvausina zvavainazvo, but iwo haisi nyaya yekuti vakanamata, enyaya yekuti Mwari akatozozviona kuti ava vakasabata hazvifambe zvakanaka, vakasabata uyo akabata zvakatosiyana palevel yekutenda kwavo. Saka ona Jesu Luke chapter 5 akamboparidza ari kumvura ari mubhote raPeter. Apedza kuparidza ndokubva ati kuna Peter, chikana mambure kwakadzika ndokubva wabata hove dzakawanda. Peter paakabata hove ndo paakanzwa imwe message, nokuti Bible rinoti paakabata hove akabva ati kuna Jesu, ibvai pano ishe nokuti ndiri mutadzi. Kuti Peter anzwe message anotonzwa fish, akaona fish dzawanda ane zvaanointerpreta, nokuti Jesu paakatoparidza ari mubhoti Peter hana chaakatenda. Haana tomboziva kuti Jesu mutsvene nekuparidza, akaziva kuti mutsvene nekubata. So Jesu waitoziva kuti vamwe vese vhangeri right, but Peter ari kuda dziri fish. Saka uchaona zvichida mubereki kana uchidhira nevana vako pane waunotoziva kuti uyu anoda kutoitirwa zvakati kuti agone kufarawo. Uyu ndinogona kumuudza kuti mwanangu ndichakuitira hangu zvinhu zvinomira zvakanaka, but kune mumwe unotoziva kuti uyu aregere kuchema, takutoti zvatisina kuitira uyu tongoitirawo uyu nokuti uyu achiri mudiki. So kune zvimwe zvinoitirwa vanhu naMwari, kwete nokuti mune faith hamuna, saka muchibatiswa zvimwe zvinhu. Nokuti kune vati kurei Mwari vaanotoziva kuti uyu kana akanzi adii hatimuluze pano, but uyu zvikasaita sezvizvizvi haapinde muno. But ivavo manje vari lesa ndoonenga kuti vakapiwa nguva yekupupura woti umbo uripo, tine nyasha zhinji. Denga richitoziva kuti Thomas akasabatiswa panapa next service auye. Mumwanda vambira kubata tiri kuguvawo, iye haana problem nokuti akura amachuwa akatofamba ega kubva kumba achida kunoona tenzi, but uyu saka Tomi kana abata movha mazomupa mike muservice, pane vamwe vesa 1 out tisi takabata isu tinonamata zvinobatika kutanzwisi. That's why Jesu akabva amupa reminder kuti aiwa vakatorobafadzwa ndo vasina kubata, kuti kana mabata musadadire vasina. Saka wakaona kuti Elisha akambotumwa kuZarepati kune mukadzi, shirikadzi yaiva nefurawa shoma nemafuta. Iye Elisha anga asina chinhu, anga ane nzara neanointing chete. So paakasvika Mwari vanga vati ndarangarira shirikadzi chienda kwairi. Ari kutumwa naMwari pamisheni yekunoblesa ndiye asina chinhu, ari kunzi ableswe ndiye asara neshomawo. Zvototi Mwari vaitonzwira tsitsi mukadzi weZarepati, that's why vakatuma mufundisi anga ane nzara. Hauna mbozvinzwa. Elisha ane nzara asina chaainacho, ndiye akanzi naMwari, enda ndine munhu wandarangarira kwanogona kufa, toda kuti zvinhu zvake zviwande, but vaakutuma asina chinhu kuti enda unowanza fulawa yemukadzi uyu. Zvokuti dai mukadzi weZarepati akabvunza Elisha kuti munhu waMwari zviropafadzo zvamutaura ndazvinzwa, kwamabvawo kwakadii? Oti hachangu chitubu chatopwawo futi kwanandiri. Nekuda kwekuti vanhu havagone kuona dzimwe metsi nekuita kwaMwari, kune munhu asina chinhu anofanira kunge achitokunamatira iwe, but uone kuti unenge wakapaka ndonzwa kuti uchamupfugamisa. Why? Because uri mulevel yetradition yekuti kana ndine chinobatika I'm greater than munhu ane chinhu chandisiri kuona. Akanzwirwa tsitsi ndiye anga ane fulawa nemafuta, atumwa naMwari wacho ndiye ane nzara, ane chitubu chatopwa uko. Ndiye ari kunzi naMwari, chienda unondibatsirira munhu anofa munhu, kwete kuti iwe unofayo uyu ndomuziva. Saka Elisha neimwe nguva anga akudzivisa Mwari wake. Ari paMount Carmel akaudza mambo Ahab kuti chitora nguru nemabhiza utize nokuti unonaiwa nemvura. Ari kupa warning munhu ane machariots, iye achifamba netsoka, ende anobvira akumbira lift kuti mambo ndaprofita hangu mvura ba ndogona kuzonaiwa madi ngoti ndingogarawo mukona mungorenyi ngondanzwa kuti mvura zhinji iri kuya. Akatopa warning kuti mambo kasikai kuenda munonaiwa. Apedza kudaro Bible ndokubva rati simba raMwari rikauya pamusoro pake akamhanya kudarika mabhiza. Zvoti kune dzimwe nyasha dzinodarika zviri tangible, kungoti hausati waita tape in that realm.
kune nyasha dzinodarika zvinobatika. Mambo vane chariot, Bible rinoti zvanzi vakatangirwa kusvika naElisha kuJezreel. Elisha akatowanzwira tsitsi kuti mukuru mukasafamba nemabhiza yanyu munonaiwa. Mambo otopinda mungoro yemabhiza vachienda, simba raMwari rikauya pana Elisha. Kuda kuti zvimwe zvacho haudi zvinhu zvevanhu, unongoda simba raMwari. Problem yako wakazvirijusa ukateera zvinhu zvevanhu ukasatsvaka Mwari kuti vakupe rimwe simba. Chakati vanhu vaunobhedha nekuchemera nekuda kuti vane zviri tangible, inyaya yekuti hauzive nyasha dzakalodwa naMwari mauri dzinoita kuti ugone kuovertake machariots. Tine nguva yataionawo mwanhu vaita zvimwe zvinhu ungoti asi Mwari vandisirei, Mwari vandisirei. Ingati unonamata Mwari, Mwari vandisirei. Bandokopanda kuzoona scripture inoti you shall overtake. Sawaita munhu ndino-overtake sei basa hapana maprojects andironga ese haasi kuita. Mwari une dzimwe nyasha. Chechi ndinzwe. Thomas abatawo. Apiwa vhangeri rekunzi vakuru kubata henyu but musati manyatsokomborerwe. Kuda kuti kana une zvawakabatiswa, kana une zvawakaachivha, gona kuremekedza vanhu vamwe vasina chavakabatiswa kana kuachivha zvinobatika, nekuda kwokuti dzimwe nguva Mwari angangodaro achitonzwira iwewe tsitsi. Do you know kuti Job 42:10 Bible rinoti Mwari vakarestore back upfumi hwaJob after he prayed for his friends. Job haana kutanga apora kuti anamatire shamwari dzake. A sick man prayed for his friends who were not sick. Mwari vakatopa shamwari dzacho instruction kuti endai nemasacrifice munopa muranda wangu Job akunamatirei. There was a time Abraham wakaenda kuEgypt, mukadzi wake Sara ndokubva atorwa namambo. Mambo ndokubva areceive a vision in a dream, ndokubva anzi naMwari, you are a dead man. Wabata mukadzi womuprofita wangu. Enda unomudzorera muprofita wangu akunamatire. There are times yekuti zvimwe zvinhu zvinokuita full around uregere kuva prayerful nekutsvaka Mwari. Inyaya yekuti uya in the tradition mind yekuti I'm blessed because pane chakati. But ndazodiscover kuti a real blessing haisi mudimension iri tradition, intangible, iri mudimension yerevelation nekuziva kuita kwaMwari muupenyu hwako. Ufunge masuwa anga akatovharwa, but Jesu ndokubva apiya imomo. Kuti muupenyu pane pamwe pekuti vanhu vanokukira mikana, but nekuda kwokuti Mwari vanokuda, unobata zvinhu uri muenvironment isingawanikwe type yezvinhu izvozvo. Ende kana watochibata gara watoziva kuti ndiye Mwari, nokuti vanhu vanogona kukuvharira mikana, but kana nyasha dziinewo Mwari vakuda, pane zvinopinda. Kuti vanhu havasi kugamuchira haisi nyaya. Kuchechi kumwe kwataipinda so, kune vanhu vakabuda muchechi, ndakazonzwa mufundisi achiti kubuda kwemunhu haisi nyaya, asi Mwari akabuda tovatevera. Vanhu vakangobuda naMwari tovatevera, but vakabuda vega vasiyei. Ndakanzongei pride pandakazodiscover kuti Mwari akatanga kutoita zvimwe zvinhu vanhu vabuda, zvokuti vanhu vakatozoita pfungwa kuti ndofunga tisi taimisa zvinhu izvozvo. Why? Because munhu akabuda, kwete kuti Mwari abuda, munhu akabuda haisi nyaya. Asi ukanzwa kuti Mwari wacho abuda, usatombogara ipapo. Kune nyasha dzinoiswa naMwari mumunhu dzisati dzaamuremu yezvinhu zviri tangible, but unenge uchijajwa nevanhu vane zviri tangible as if you are not blessed, as if haunamate Mwari. Nokuti Thomas akapiwa Mike ane zvaanogona kutsanangura zviri beta kudarika mukadzi akamukira kuguva akatadza kubata. Onzi munenge musina faith, munenge musina nyasha, munenge musina Mwari, vamwe takasvika pakutobatiswa naShe. But denga richiti rikatarisa wacho akabata roti uyu ari lesser realm of blessing than uyu asina chaakabata. Dai Mwari watibatsira abvisa mweya wepride, nekuda kwokuti pride inogona kuuraya munhu ane chinobatika achitadza kuzvideredza kune munhu asina zvinobatika, nekuti pfungwa yake ingori traditional.
nekuti anenge ane pfungwa yengoti kana wina Mwari unofanira kuitawo something zvinoonekawo sokuratidza kuti Mwari wako ari kukomborera nezvinhu zvako. Tine vanhu vari kutadza kunamatirwa nevanhu vanofanira kunge vachivanamatira muupenyu nekuda kwokuti vane maonero avakaita ari mulevel yetradition. That's why I love and respect mukomana anonzi Joseph. Joseph ari muprison wakainterpreta madreams evanhu vasingamubhadhari. Madreams evamwe vasungwa ndo akainterpreta. And ndo rakava a stepping door kuti agone kuzointerpreta dream ya king. Problem vanhu vazhinji, they want to interpret king dreams. They don't want to interpret dreams for ordinary people. Joseph wakaparura hope dzemumwe musungwa asina chaanomuitira kuti azorapanura hope dzamambo. Kune musungwa waanga arapanurira hope akazomeshina zita rake kuna mambo. Kuda kuti pamwe pacho pauri kutadza kushumira Mwari nekuitira Mwari inyaya yekuti uri kutadza kuona kuti panobudei ndinoitirwei. But chandinoziva ndechekuti sometimes you need to make a name so that the name will attract favor. My first sermon yakaita million views pa YouTube isermon yandakaparidza kunhamo kwekuti aubhadhari kungoparidza kunhamo nokuti nhamo yaitika maraini ende patoshota mufundisi kwete nekuti hakuna mafundisi havasi kuda because hazvibhadhari kunenge kuitiswa. Yanga itori nhamo yaAnglican. I went there and preached. Somebody angauya ipapo ndiye akarekodha sermon ndobva angozvikandawo, and I was shocked that sermon went so viral and yakaattracta zvinhu zvakawanda. The opportunity was for free, but a free opportunity was a stepping stone to something great and better. Zvinhu zvemahara zvine mari ndo pandakadiscover ini. Zvinhu zvisina mari zvine mari. Because hazvoti zvinoguma nepi wanozvitora papi zvikasvika papi. Iyo pfungwa yako ndekuti hatingoitiswa, hatiite zvisina basa, hatiite zvisina basa. Kune zvinhu zvaunofungidza kuti hazvina basa, iri opportunity for you to be known somewhere. Kurapanura hope dzemumwe musungwa asingabhadhare kunenge kuwaste time, gift everything. But the same man akainterpretwa for free ndiye akanoudza mambo about Joseph and he became a king. Unati ushe hwake une chekuita nekudhila nevanhu vasinei nekuti vangakuitire chinokubatsira. Learn to value people. Vamwe vanhu vakaiswa naMwari mulife mako say a stepping stone. Unozwa munhu achinamatira kuti Mwari ndipewe ma-divine helpers, divine helpers. Pfungwa yemunhu wese ndeyekuti divine helper is somebody rich who will help you. Let me help you the other side of it. Sometimes your divine helper, munhu ari poor, ari kuda help from you today, and God will take him somewhere to help you tomorrow. In my life, I once met such a guy. Padaishanda kukwekwe 1997. I was permanently employed per mine. So vakauya vaishanda ma casual, ma temporary. Vanga vasina pekugara. Ndokubva ndaoffer another guy a room. And my friends don't want it. Konompire room. Uzapani pamba kuti unoomera usina property yacho mdzimba marooms acho. Ndikuti marooms ayari empty. Zvanzai one day uri permanent uruisire munhu imomo. There is no point yekuti ndiswere nemba asina pekugara. Because munhu ainolodya kumbizo achiuya kuzoshanda kumine. I gave the guy a room. He is the first guy. Pandakatanga kuparidza 2007 akauya kumba kuzondipa hembe dzekupfeka because pandakareceive calling ndaikumbira hembe. Uzapani paunonzwa unga una Mwari because unongone message usina boots. Saka vanhu vaidhauta calling yacho kuti Mwari chai anokunyima wa kana matenesi obva angokupa ka message. Vanhu vana type yaMwari umwe wanoziva ka asingatangire ikoko anongotangira kumusoro. The same guy paakanzwa ndiri kuparidza akadrive all the way from Chitungwizi akauya kumba and he was so happy. Akauya nemazimoni akazara hembe akandazvinzwa kuti uri kuparidza, you did something for me 10 years ago. Ndo yakava stepping stone yangu mu ministry. But opportunity yakauya, divine helper yari kuya mu life. I once helped him. Ndaitowo divine helper ku life yake. David paakanzi naMwari tevera unokunda hondoza uri kuda kutevera. Ari murodha ana kutanga recover.
ari murodhi akaona murume anga asiwa aine nzara parodhi aine nyota, vakamupa chingwa nemvura. Ndiye akaudza David kuti vaAmaleki vaenda this way. Kuti sometimes your direction is dying and you are not feeding your direction. Mwari havana kupa David direction, vakapa David assurance yekuti tevera unokunda, but kuti vanhu vaenda kupi icharacter yako towards others along the way. Divine helper wako izvezvo ari kutodzungaira mahashanda ari kutotambudzika. Iyo munamato wako ndeyekuti God raise somebody, a divine helper who help me. Mamwe ma divine helpers haauye sevanhu chaivo vane help, vanotouya sevanhu vanotoda kubatsirwa newe kuti vazobatsira iwe. Saka uchiona kuti munhu haadadirwe, munhu ane value, anokosha. I tell people kuti unozvati Mwari unokoshesa munhu kusvika palevel yekuti Mwari vane record yekumbosiya denga ravo, Genesis 18, vachitombodzika kuuya panyika kuzoshanyira Abraham. Vatumwa vatatu vakauya kumba kwaAbhurahamu, one of them was God himself. Do you know kuti Mwari vane record yekutoenda kunhamo? Ukaenda kubhuku rako raDeuteronomy, Mwari vakauya kuzoviga Moses. Kwete kuuya kunhamo chete, bhabha rako rinoti and God buried Moses. Iwe kunhamo hauende, unonamata Mwari ane record yekuenda kunhamo. Ndozva munhu chandakanakira, handisike kumba kwemunhu ndochawakatoipira. Boys, there is a blessing iri connected nemunhu yaunogona kuita mess around today uchiti ndakamirira Mwari wangu, zvevanhu ndezvimwe ndoda kuzvinamatira Mwari wangu. Mwari afunga kuponesa munhu, God became man. Munhu anokosha zvekuti Mwari akatadza kuponesa munhu ari Mwari, kusvika Mwari wacho akabva ava munhu kuti aponese munhu. Thomas akapiwa maiki anogona kutaura zvakawanda nokuti pane zvaakabatawo zvakarambirwa vamwe, but ngaaregere kukanga nowarning yaakapiwa kuti ayo vakaropafadzwa ndo vasina kutobata. Uchaona kuti when it comes to revelation panyaya yekunamata Mwari, it's not about what you have. Zviri tangible, zviri material, it's a bonus on you, but the real thing pakunamata Mwari is your personal relationship with God. Nokuti proof yauinayo kuti Mwari akakukomborera, une zvaunonongedzera kuti ndo pane blessing. Izvozvo ndo anonzi ma-blessings. Blessing chinhu chiri permanent in you, chiri spiritual. Chekuti vanhu vakatora zviri pauri, havatori nyasha dziri mauri dzinoita kuti urecover again. That's why Samson akanyepera Delilah paakanzi simba rako rinobva kupi? Iye akati mumusoro. Simba raSamson raibva kumusoro. Saka uchiona pani paakazonamata kuti Mwari ndipei simba. Haana kumirira bvudzi, akanamata. Because aiziva kwarinobva. But Delilah nekuda kwekuti haazive Mwari, saka language yaDevil manyepo, ndosaka akamunyepera kuti rinobva mumusoro. Iro raitobva haro kumusoro. And one thing chandakadiscover, Samson, I'm not a prophet, but one thing chandinotoziva, chinoita kuti Samson abvunzwe simba rako rinobva kupi, it means he was a slim guy. Bosi danga akasimba ari monya abvunzike kunzi rinobva kupi, zvo zvingooneka kuti riripo. So Samson was so slim, zvokuti mabasa aitika ndo aita kuti vanhu vabvunze kuti rinobva kupi. Saiye ndokubva vanyepera manje kuti mumusoro. Ndokubva vadhila nemusoro vakasadhila nekumusoro. Saka iye pane paakazoti Mwari chindipai vanhu vaenda varasisa, vafunga kuti tiri kubva imomo. And he killed more. Kune zviri tangible zvavanogona kuita temper around with, but the real blessing iri relationship yako naMwari. Don't base your relationship pazvinhu zvinobatika. That's a traditional way of believing. Your faith must be in him and in his spirit. Sautina tine pfungwa yekuti munhu ane zvakati ndiye akakomborerwa, ane zvakati ndiye akakomborerwa. That's a lower level of thinking muzvinhu zvaMwari. That's a traditional way of thinking. Sauchana nedzimwe nguva munhu anogona kupiwa position muchechi nekuda kwekuti ane rori. Kwete kuti ane mweya mutsvene, ane rori. That's a tradition way of thinking. Pachinhu chiri spiritual.
handisi kuti maresources akaipa, but ndingotiwo tradition inotisvitsa kumalevels iwayo. Why? There's a song inonzi ane mari ndiye mukuru. Isong haisi pfungwa yaMwari. Vakuru despite kuti vanei kana kuti havana chinhu. That's what I know. So chinondogona kuremekedza munhu mukuru asina chinhu nokuti kuziva kuti kuva mukuru haisi nyaya yezvaainazvo. Jesu unotouya mumba obva ati Thomas bata. Thomas obva atobatiswa otofara. Jesu obva ati nyange wafara inyaya idiki. Hama dzangu pazvinhu zvemweya, we don't walk by sight, we walk by faith. Why? Because sight iri muremu yezvinooneka, but faith is the evidence of things not seen. So my confidence haisi mumotikari yandofamba nayo. My confidence haisi pasuti yandinopfeka. My confidence is in him. Zvakuti suti yacho ikabviswa, mota ikabviswa, chandinotongoziva chete kuti aneni. Saka kunamata kwangu hansi muremu iri mutradition. Ndiri mudimension yekuziva kuti wakandida, wakandifira, une hanya, une nyasha neni. Kana iye akapa upenyu hwake kwandiri, sofa chi, motikari chi, zvinhu izvi it's a matter of time, and zviri muremu yezvinhu zviri temporal. Chiri permanent chine guarantee is my relationship with God. So Thomas wakabatiswa, mufaro wake ndokubva wagadziriswa kuti aiwa vakanyanyura those who believe without seeing ndo vari muremu iri kufadza Mwari. I'm sure I'm done. But ndoda kuti munhu abve mulevel yetradition aende murevelation. Munhu ngaabve mulevel yetradition aende pakunamata Mwari with revelation. Nokuti ukanamata spiritually with revelation, you don't look down on people who doesn't have cars or houses. You value each believer as a child of God. Kuremekedzana kunouya kana tabva pa level yetradition. Kuti vanei vanosenza kupi, vanei vanosenza kupi. This is the house of God, and those who are led by the Spirit of God are the sons of God. Vanhu vari kuti hana chaainacho today kana aina Mwari, don't look down on such a person. Munhu ana Mwari ari dangerous. Angangodaro ari poor today, tomorrow is another story. Yaunoshama kuti zvakazofamba sei. The same people we look down on nhasi kana vaina Mwari, ngatichinjei pfungwa idzodzo. Munhu ana Mwari haana kutombomira zvakanaka. Mwari anonzi zvoshamisa, anoita zvishamiso Mwari nevanhu vake, zvokuti chechi munopedzera maakudemba kuti but chataizviitira chii. Why? Nokuti takararama tikanamata tiri mumalevels ari tradition, tisina the revelation of God. Munhu wese ane value, anokosha. Munhu anonamata Mwari haasi munhu wokutarisira pasi. Chechi ikatungumirwa naBishop Thomas nokuti vane zvinobatika nezvavakabata, vanochinyira vanhu vakamukira kuguva vane rudo naMwari. Uyo akatomukira akarambirwa ane rudo naMwari ende akura zvokuti denga rindoziva kuti even akasabata but kutenda kwake hakungazungunuke. Kune kuti munhu unonzwa achitaura kuti ndambonamata zvaramba. Chiri kunzi zvaramba hausi ukama wake naMwari. Pane chinhu chaaida kuona chinobatika so zvaramba, saka hatichanamata. Handambotraya. Peace nejoy mauri murelationship naMwari haiko. Why? Because uri mulower level yetradition. Ndokumbira tisumuke ndenda kunamata. I want to pray. Okay, we will first pray, but I want also to pray with people. Zvingatova unfair ndikadzokera hangu ndangoparidza ndisina kunamata nehama dzangu. Firstly, ndichada kunamata nemavhangeri. Kana kuti munhu unonzwa kuti mandiri ndinonzwa kudanwa naMwari, but maybe uri muremu yekuti hauna any sign or assurance yekuti Mwari vanewe, zvikuru sei hauna zvikwanisiro kana chinobatika. Ndoti Mwari akuwanire nyasha.
nandiriko ikoko, but Mwari vakazviratidza. So I want to pray nevanhu vanonzwa kuti ndironzwa kudanwa naMwari mandiri. I want to save God. I want to impart you the grace. Mwari vakupe nyasha dzekuti ugone kuva nemunhu anotsungirira pachinhu chaMwari. Because mutambo wacho une makata unorema, but nyasha izhinji. His grace is sufficient. Uye nchada kunamata nehama dzangu. Kana Jesu wakauya kuna Thomas akatibata, kuda kuti pane panoita need yezvinhu zvinofanirwa kutobatikawo muupenyu hwako. I want to release such grace in your life. Icho kwadi tingangotaura kuti remu yei kuti hazvisi tangible ndiyo kuzodiko, but pane paunonida what is tangible. Pane panofanirwa kutobatikawo mari yacho. Nyasha unadzo, but pane zvinofanirwa kubatika. Kana akapiya kuna Thomas, doro rakavharwa. Ndoda kuita munamato wekuti nyangwe pakavharwa, Mwari ngaapinze dzimwe favor mulife mako. Vanhu vakavhara nehatred, vakakuvenga vasingatomboda kuti ndisvike pauri. Jesu akapinda mumba makakiwa, pese pakavharwa, pari kuvharwa mikana nenyasha yeupenyu hwako. I want to pray with you kuti Mwari vakupe such favor and opportunity. Let us pray first. Namata uripa. Baba ndinonamata, ndinotaura nyasha. Mchene wakatendeka. Makapinda nyangwe mumba makavharwa, mukati Thomas bata. Mikana yese yakavharwa Mwari. Ndinonamatira nyasha kuti ngazvibatike muupenyu vana venyu. Mabasa ngaabatike. Mikana ngaibatike. Nyasha ngadzidururwe. Favor ngaibatike muupenyu wamudikani mangwanani ano. Muzita ra Jesu Kristu Nazareta. I release grace and favor. Every closed door, Mwari munozarura mikana, Mwari munozarura mikana. Even in a foreign land, makarangarira Josepha. In a foreign land, mukaita Esther mambokadzi. In a foreign land, Daniel wakasimudzirwa, Shadrach, Meshach, Abednego vakaelevetwa. Wenyasha muchene wakatendeka, wazuro nhasi namangwana. I pray for opportunities. Mikana mumabasa. Mikana kumabasa. Nyasha dzekusimudzirwa. Aya maoko ngaabate zvinobatika. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. So I want to pray with the few people. I want also to release the gift of revelation. Do you know what revelation is? A gift. You don't think about it. God drops it into your mind for you to speak it. As if you're studying, you know, grace. Because when you stand as the mouthpiece of God, God releases something to you. Kuto release it to people. As if it's just the grace of God. So one thing I know about spiritual gifts, they can be imparted. So you can just come forward. Kanauripo, I want to pray with you. Just raise your hand, raise your hand, raise your hand. Rabashataka yadabosa. Ribajade maliga dabayanda. Reta bayadiasa konta raboshiata. Hibakate kela masando roboshiata. Father, I release the grace, I release the grace, I release the grace. I impart him the gift of revelation. Use him, Lord, for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. I impart you the grace, the gift of revelation. In the name of Jesus. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. Fire. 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 Receive the grace. Receive the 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 fire. Receive the grace. I impart you the gift of revelation. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire.
Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Gamshira nyasha. Gamshira moto. Gamshira moto. Fire in the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the fire. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the fire. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus, I impart you the grace, the gift of revelation. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus, receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus, I release the grace. Fire. Fire. In the name of Jesus, receive the fire. Receive the grace. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus, receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. In the name of Jesus, receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. In the name of Jesus, receive the grace. Receive the fire. Receive the grace in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. I impart you the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus, I release grace. Fire upon your life. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus, I release grace. I release the fire of God upon your life. In the name of Jesus, receive the grace. Receive the fire. I impart you the grace, the fire of God upon your life. In the name of Jesus, receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus, I release grace, the fire of God upon your life. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the favor. In the name of Jesus. Receive the fire. In the mighty name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the fire. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Just raise your hands. Imba yakavarwa imi makapinda mukati kuna Thomas bata mikana yese Mwari yakavarwa muupenyu hwavo. Aya maoko yangawa neropafadzo. Mari ngaibatike. Mari ngaibatike. Dzimba ngadzivakike. Motokari ngadzitengwe. Mari ngaibatike. Every spirit yakavara mikana, every door closed by the devil, I break it by fire. I break it by fire. I break it by fire. Every demonic blockage, I flush it out in the name of Jesus. In the name of Jesus, every demonic blockage by fire, by power, in the mighty name of Jesus. Gamuchira munana wako, gamuchira basa rako, gamuchira puma yako, gamuchira utano wako, gamuchira nezita la Yesu, nezita la Yesu. Whatever that is meant to be yours
angels chakabetwa nemwechina ndinorelease vatumwa, ndinorelease vatumwa. Father, I pray, I command the ministering angels, touch your people, Lord, touch your people, Lord, touch your people, Lord, touch your people, Lord, touch your people in the name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. Muzita la Jesu, haleluya. Vachiri pano, haleluya. Vakomborerwa neivhangeri youshe, ameni. Tinoda kuti tose tiombere maoko edu tichitenda mudziyo washandiswa naMwari. Pano pakashumirwa uye pakataurwa pfungwa yaMwari. Pane zvizaruko zvakabuda zvakawanda, pane zvabuda zvandinotenda kuti mumwe nemumwe nelevo rauri, zvichida uri mukuru kana mudiki, unofanira kunge wanga uchinzwa kuti apa panotaurwa nezvangu, apa panoreva ini. Unofanira kunge wakabatsirika neevhangeri yashumirwa pano. Muzita la Jesu, haleluya.